ne iwe tinoverenga kuti musikana webasa. Andikoshe kwauri. Handisi chinhu pauri. Saka waenda nemurume wangu. Weona wakasarudza vaishwa. Vaipa zvese wakasarudza kurara nemurume wangu. Vai une shuwe ri naivhai. Ndaka kutadzire nini vai. Uchivhura makupo uya undoti kangani ndichibudza kuti vai siyana nezvakuita zvikangani kangani uchimusexia ezviri kupi pese tavarwere mumairo wechivirufu wawinei nazo wawanei pese tavarwere mumairo wechivirufu uri murwere tiri murwere urayanai mainakidzana izvekso chabvondoka ndakuzvidhonza izvozvo ndakaiteiko uri right kubvunza wazvoti wakaitei kana nanhasi ndokubvunza kuti wakaitei pai chii chawakaita akazi kubhati iroro uchatapura miraoni uchazvipfeka zvimabhati izvozvo tese tichafa nenhamo. Welcome to the world of HIV and AIDS. Maserase, vaya hasi kunoko. Azitsvaka hai. Kutsvaka? Ndotsvaka iyoyo. Kutanga rini uchizvitsvaka? Kutanga rini? Tsvaka izvizvi. Haiya. Ndikatizotsvaka bhebhe akabata reziviso But so now padhuze auva wayovhunduka siterekere. Get closer, hey? Chika. I meant to say I was overlooking you. This was that as on your own night. What turn up is so bad. Kabebe. What's about the way you shall me sick? Conta bata nango ayapa musema ndituka. Iwe isakapfura zvizvi. Past is past. Let bygones be bygones. No, it's not. Oh, I didn't know. So she bad that. Shall so when it's no pressure. Because no pressure. So chilaga. But it's possible work at panap. Yeah, but when you call yourself. Too much. That's on a pressure. So do pinda. Pinda munhu manga ndakatochirawo futi. Ora kuchila. No pressure. Kizai. Carai mani. Oh, vai eu me respeita não dá. Tinhaza kunda itananga chi. Sasa mrandenza kai. Chichaita tumira. Ida uku. Aiwa. Kizai aukunzo. Ndenza ukuzi chi. Aukunzo. Shwandisa. Kizai. Kuita pressure. Kundenza ukunitambisa. Mandinza mandisiya. Vatsatsongotsvaka pene peugara. I promise you. Sure. Bonyaso. Wow. Yeah. Apa zinokurora zvesho. Sure. Alright. Unozoti chika. Pepe pongo itora nyaya kuti urikutsaga imba tigare teseka. Nanchifunga kuti Zozvaneichikuita every day. Nanchifunga kuti tinogarisana katese panapa Samara unozanda zvava zvatonifungidzisa. Ndaisoka crisis waize. Chief. $25 $25 or 30. You know, it's in Yasukwan. Dimbono. Anotumira mai vangu chi. Kuva chose.
Zama mzanguka. Kuchi. Tangunza ukuthi fana meningitis one. Meningitis, so I need to take my drugs. Unayaona hiyo riba. Kana ni theater nomboni but so. Mari andinayo mari mwana wechikoro. Ando. Ane bhuku rake rakarasa. Nebhutsu dzechikoro dzadza. That's what I'm saying ukuthi ukangondipa. Saka ndikupa $30. Yeah. Ndopa isona izindaba ubank nje. Msemando ovwandipa mari ndonodini. Tokarubhakisa. So I to pay the $35 to 40. Yeah, nee. Thank you. Right. So what chini mutigarisa. Abo, ino yatogadzirisa manje. Pasona da yangu kuti futi sora hapo. Nda utarisira pasi sha. Ava mama unopedza. Yo chenda bro. Ya unopedza. Notumira Sweta yangu iko. Auskuda erika. Hai waina tumira umene mari. Tudzoka. Ndito nangwakwazia. Aiwa. Shingwa. Unozoti beauty mombe wandirere. Chembera yofaza. Ndaizochembedza. Ndaitochembera. Kana icho nzano ko chimsikana chebacho chacho chichivai chechi. Aiwa. Zoti chika. Uyo musikano wenyo basa ega. Ishamwari yangu singaiti. Asi musikano ye ananga ari kurwara. Mande mangombatsirawo nei. Vaenda mboyedza kumubvunza faishamwari ndaedza kumubvunza fai chi uri kunzwa chi. Kwanza kutomutiza ari kunhuwa fai. Mande mambatsirawo dwe. Kuti anganga achirwara nei? Asi kutaura kuti chi. Asi ndokufunga kuti siki. Nekuti iye haasi kana kutombota. Nosiki ndo inowanza kutonhuwa kudaro. But you know izera upiwo. Siki. Ndigogo wangu ainorapa siki. Vantazve mushonga gogo wangu ing'anga. Kavanrapa zvese. Amenovha mafambiro ake inanda. Breo eshara kani maisha mandozosvika pane pavharwa. Alright, tiribo tumira umwe nangu mari. Oh. Alright. Kezai. Akuchinja zita iwo kezai. Kuti chifa. Ndaupa zita. Uri ndichazokudza. Achakudza. Akupara kwesita rakapfeka. Unzira wachizi gezai. Aiwa, ndauti inonditi gesi. Gezi. Okay. Alright. Vai. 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 Kukuwata anzibu. Hapana. Utisema. Asutonoro. Asiwasutonoro. Vai cha. Asumotonoro wen. Se vai. Utaona majuzi fake wamwiti nao. Vai chando. Vai. Iwe chichi rumboitika pauri nai vai. Paipo. Vai wo nyasonduza. Ona sikere vai. Katika smeo kako akakavhaika. Twachokwadika. Taura chokwadi vai. Matanga. Kugara muno ndine zviri kundinetsa. Ndezveichindudzawo zvekukundetsa ndokubatsire vai. Ndauruza kune pfungwa dzangu. Sirombodaro. Chindiba sumuka ugare. Ndinogona ngonzi ndapa. Sumuka ugare. Aiwa. Ndisiye. Kuchi? Asi kukwanisa kugara. Kuti ndigare kudai sondonzorwadziwa. Waita sei? Ndogara ndakarara. Chichi. Sunekaronda. Jazi yakusuya ndichikuudza kuti uri usazoudze vanhu. Usangotauri. Jazi yakusuya ndichikuudza kuti kuzasi kwangu uri kuswenya. Ndizvozvo izvi. Saka ndakunyanyonzwa kupindwa nechando. Nekumerera zvakanyanya. Saka izvozvo ndakakuwara neheadache zvisingaite. Nedzongo. Saka ameni unakuona here. Ndatidze ndozokudza nyusi. Iwe ndine good news changara. Hey. Tangwandatidza ndikudze good news. Ndinototspinda munzira kuenda kumusha ipapa marabati. Ndatoona kuti usauyu ba.
Kuti andatopfeka kana pendi. Zvabati iwe. Vai. Zvakanyanya here. Vaiga. Zvakanyanya. Vai. Sadaro kanichitarisa. Ndoita sei? Waregere kutaura zvichiora kudai vai. Haiwa zvonera waka. Ndinokusota. Kana ukada kundiseka ndiwe. Ndokuseka kuseka. Ndikandemboda kukubatsira ndaida kubatsira pepe uchiramba. Aiwa ndinokusota. Ndiro zvichadaisa. Aiwa mira kandikuze good news shamara. Kusota ndokusota. Murume yayo medium waya azondidazve tatozobata tese amena nzani Usenzera kuti unoora naye. nzani kwayani turi kwayo yes Tony Mama medium wangu. shamari Mwana uyu. Uyu. Vai. Shamari, achamupromisa kuda kutiza kuzogara nena, ratidza madhamu wake. Uchitopota kuchitovaonera kumbo kwangu. Kezi. Munhu uri kufarira haiti. Vivichi. Izvezvi pamba panapa pane nyaka iripo. Ndakaipa. Saka ndachitokuzoda pasina urwere hunhu ndatokira basi ndaenda kumusha. Kuchiva. Pandoona ndinosvika ndaipa nokuti kugara pasi opa pachinzirwadza watuma mubhazi. Kuchiva. Yeka. Haiti. Ngasika itaita sei. Asi arova medium ndosika ndosogara ne. Ameno kuti unozvinzwisisa kana unozvitambira sei. Kuchiva. Haiwa ibhapa Shamwari vanotondifa ufare. Ndakambojoka neyo here. Saka chii? Asi arova medium. Ndiye ane chirwere. Chirwere chipi futi? Ane HIV. Ane HIV. Ndakatozvinzwa zuro uno. Vachitaura kuti ane HIV vesina medium. Saka kana ndinondairana naye. Ndinondairana naye. Ndiye akandizadzasika sinofunga yake akanorapwa. Akazonorapwa indazarawo. Vaya, sasa majoke iwe. Zvori kutochema. Utonoteswa pamwe wasoti wazara sezvawakarara naye kawana. Saka uri kundiudza kuti pauya kumba angatozadza vanhusika angatozadzasika akuya kwandiri. Ndane time ndichirara nawo. Ini ndakavaudza kuti ndanesika vanoda kundibatsira. Ndanga wakutondinyaya namedium. Vachitoti ndikunhuwa. Saka musi wacho ndopana vandati nezuro ndobva ndati zvikaindite sei ndingoteerera zvavari kutaura zvacho makuhwa vari kundinyaya. Ndopandakazwa vachitonetsera nezvekumwa mapiritsi. Nezvekuti wakatora chako urini. Kurova kuti vese vakatowanana vachitozoti vane chirwere. Ndikubvumirwa ndikudemba kuti ndakaitei sho. Inga zvakaoma. Ndakaitei naye. Tatozoziva kuti ka revenge haishandi. Saka iweyazo vatasiwo newo waivatirewo nawo. Asi kupepe waiti uri kundisoftira iwo. Saka zvavati mufuwira wewe wandakakupa waitodyisa uyu. Ndakavadyisa ndipo vakatanga ngoita hasha vakuti vawana medium. Saka ndakatozoregreta kuti ndazviitirei nokuti vanguva kunditsoma. Nanhasi vachiri kunditsoma. Kubva kwanguwo pano ndokuva free. Asi kubva musi iwoyo nezuro uno pazvitaurikwa nezvechirwere izvi. Medium vakangozvivarira murumu mavo. Pamanambobvira vabuda. Iye wacho murume wacho hatisina wabhura watataura. Vanhu vatomvura ndamuwana. Zuro pakataurwa zvechirwere. Zuro wacho kandowauya wanga wauya kumba kwedu masikama kuseni. Zvechirwere zvakataurwa rini. Nezuro iwo vakayomboenda. Zvakaoma kesi.
Apaka. Uyu wangochararire nawo gezi. Ngwani wakanga wakunzodi. Kusi ameni wangochararire nawo gezi. Azotika ndikunda zozoona kuti revenge aishanda. Ndadaka kufixa medium. Apa heisha pavane mari yangu yandavapa heisha. Alright. Iwe Ndawadziwa. Shonga ungatamba futi nedzemudanga. Unozoti ndaita kundibatsira. Basta kudii ndisingadawo zvimwe ndaidawoka zvimwe dzemudanga dzacho handidzi unokonzi ndo dzepadhuze muchinakidzwa unotora here unofudzira mubhekure here paine dzimwe wakumana inozoti kandikupera simba ndimbode kunyepera ndisikunzwa musha chiona zvavari nyama dzangu hadzisi kuita mushakoiwewe wacho ndaizoti ingwani wakandinetsa kuti seyauya aingoda kuyazonditorera mari yangu nekundipa chirwere. Wakamupa mari? Alright. Saka kundiitira plan here pakuti ndorapwa neya ndimbuya wako inyange. Ndinokuitira plan vhimba. Ndokuitira plan gezi. Ndinokuitira ndanzwa newe musoro. Unditsvagira uguzhu remusoro. Aiwa, meritange nambogadzira izvi remusoro zvako izvi ndezvimwe. Tichifunga kuti ndaifunga kuti ndochienda hangu kuchipatara. Aiwa, kuchipatara. Vakandibata ndinacho. Ndongopawo chivimbo chokuti handina kuzanzwa. Vakandiona ndinacho. Hamene kuti mbuya wako waigona kuvanzwa here kuti vanogadzirira mushonga wekupedza chirwere. Nekuti ndakufunga zvakawanda. Aiwa, mira ndogadzirire uyu. Unozara uchiita sei? Hapana kwandingaita asa. Alright baba. Gezi wambozvisimbisa pamwe hauna gezi. Alright. Ndoti kuenda ndakazvigarira zvakanaka pabasa pangu. Ruchiva urwu. Chandaizviitira kamunhu kacho hapana zvakaindira. Handina chandakapiwa kunze kwepeya chaicho yebhutsu nekurukiswa musoro. Ndozadzwa zvakadai here zviri worth it here wokomana.